Ariane, that just rana. Kakara, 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 kakara. Tamatara, matara, matara, matara. Kakara, nakara, kakara, nakara. Na ayana ipo ya kukejo. Apata dama mlong, Henry's is Henry's. Touch on the 6 to 6, yeah. Oh, yeah, oh, yeah, pakachana kwandenda hapana nashika mana nikapenga nikakwana mavaitano shaya tikachaka tikawana nesrona sina mangwana usieti gons kwana natia kuframshana to street kabana tandrive 7 I'm cooked nana mesavana do you see tutamba say still 2 kids kweze ngori ndiye rende upikonzi ndiye oro ndirisiku got komi mbuzi mabengi vachaya sororo nina euto shambare na toro litijengwa ne mapepa mastoro notobe popo titiza kafunga tutitikonzi zikumbava kororo goodbye see you tomorrow maoka jirwaza kurwaza mamoro rimagore nitaita ngoro ngapinda sechikomba napamsaro boys ona ndiri chikukodera chibaba chemusha pindai muri vana vana ndikwate mudzindo webete ndakazvarwa ndichiruva usvo ndikakudzwa ndichiruva dande neakakura chiruva deze kuna nhasi ndinoruva deze saka musandisaize macheva emi ndati musandisaize kumbira uko uye mchiziva ndini kwenyambira uyai muzoona uyai muone tichirove ngoma ukana ndosvika unonzwavodana ndakuona machewe zvimandaraneko ukana zvonakwa ndionewo chewe werere ndeya ndichaumburudza vana vanoda kundisaiza vanoda kundisaiza ndende vanoda kundisaiza vanoda kundisaiza ndende get on the dinner roba we met I go tatosh baba I'm dead kill po dinindine my boss basket na my boss tikonzi mwembe una Henry stripper combo kudiwa newe musombo pamwe newe dombo chaita mpumi pa mabasi na pa muromo kumashosho kama unotenga muri oko toto matambira vana kupinda navo mkoto amwetengisa cobra game yao ya it's anagold toto na mapoto ndopo unoona tazia sechoto ndikupisa no umburutsa jova pashungu no shungurutsa umburutsa patofara vanopururutsa ndichaumburudza umburu ndichaumburudza